Ndiudze zvakasara uchiita. Chiko na mama mwana. Ndiudze. Ndiudze zvakasara uchiita kana. Wakasara uchiita chii chemwana? Mwana wangu akandiudza zvese. Mwana akandiudza zvese. Mwana akandiudza zvese. Zvese mwana akandiudza. Uya gara apa utaure. Ogara apa utaure. Famba, uya utaure nyaya. Taura nyaya yako mwana akapana apa akasara achidiudza zvese. Taurai nyaya yenyu. Zvakaitika. Taura handisina zvekudzwa kuti wakakanganwa. Taura nyaya yako. Zvacho ndoita chikanganwa futi. Taura nyaya yako akasara uchiitei mwana akataura zvese panapa. Akasara uchiitei neshamwari yako. Ina hapana chandakatadza mukadzi wangu. Ndakarara ndiri mumba. Shamwari yako yakauya vana vaenda vese kuchikoro. Ndiri kamwana kako aka. Kati vakaenda kuchikoro ka grade 3. Ah, vapinda mumba muno mugedhi ranga sakuvharwa. Atipinda inda ndakarara iri mumba ndakazorora ndakazorora. Ndinobona utanga undizunguza makumbo angu mubedroom ndakarara. Ndiridzidza. Undipukuta uguma guma nditi ndati baba ndiri kurota mukadzi wangu. Pandakazotarisa ndoti ah kuende shamwari yangu. Vatanga kundiwainira. Agondiwainira. Agondiwainira. Zimarabisa here. Mumba mangu shuwa. Eh, ndakatorara. Ah, ndakudwa nemuyedzo mukadzi wangu. Ini mujolo, mujolo, mujolo. Ah, tinozwa kudekadzwa unozozwa mwoyo kuti wa Unondishorei asi chaizvo murume wangu ini. Unondishorei ini. zvangoitika mukadzi wangu. Iwe ndione problem wakamutora nezvangu zvekugona zvepabonde iwe ndiwe wakamutora akanditora nyaya dzacho dzese. Angaitonditsvaga akazotaura kuti ndaitokutsvagai kuti ndokuonai sei. Saka toita sei mukadzi wangu ndokumbira regerero mukadzi wangu. Muregerero kuita sei unongo unongo chinongonditi ndingokuregerere pese. Regerero mukadzi wangu. Imba yako sekeda kuitengesa. Wotenga mota yako. Wobva mari yasati unoroora kumba kwatezvara. Uda kundinyepera uda kundivhara uda Ah, kundivhara. ndokutaura Uda kutondivhara kwauda kuita ikoko. Izwi akazviona. Kwenini murume wacho akazinzwa ndozvatakaita Ndoda ndokonera. kutoikwidza, ndoda kutoikwidza nyaya yacho. Ndoda kutoikwidza. Ah, Ndikumbira regerero ndoda mukadzi wangu. kutoikwidza nyaya. Ndikumbira regerero. Wotoita hako plan handikuikwidza. Ndoita sei? Iwe mwana wangu. Amai yako vafunga kuti ndife ka. Ndiji. Tinyarara mwana wangu. Shuwa mumba mukadzi wangu tiitambira mumwena sembe aka. Tikwesa musaga. Kundivhara ikoko handinoikwidza chete. Uyandikupe mapepa. Ndinoikwidza Uende chete. nawo.